Ndokuchingamidzai mose wana waMwari muzita raJesu. Toda kutenda Mwari mukati memangwanani ano nemukana watawana zvakare wekudzidzwa kweshoko raMwari. Dai Mwari wekudenga waingakudzwa nokuda kwaizvozvo. Mukati mezuva ranhasi tichatarisa shoko remuchinjikwa ratinoita zvakanaka kana tichinge tariteerera. Mwari ari mubatsiri wedu. Regai tore mukana uno kuti tinamatire chidzidzo chedu chezuva ranhasi. Baba wedu wekudenga, tokutendai mukati mezuva ranhasi. Mbiri nerukudzo toda kudzosera kwamuri nokuti zvakafanira imi. Toda kukutendai nenguva zvakare yekudzidzwa kweshoko renyu. Chatinonzwisisa kududzirwa nekuiswa pachena kwechokwadi chenyu. Hazvitsvaki kugona kwemutauri, asi zvinotsvaka kuti Mwari mutaure nesu. Chatakukumbira panguva ino, tauraiwo nesu kuburikidza nemazera edu akasiyana, kuti patinopedza chidzidzo chezuva ranhasi titi Mwari wataura nesu. Ndo munamato wedu tichipota nezita raJesu anogara nekusingaperi. Amen. Tinotenda Mwari musoro wedu wenyaya zuva ranhasi unotirambira pasi pegore kana kuti usabve pasi pegore. Tichatarisa mubhuku yaExodus chapter 13 totanga kuwerenga verse number 17. Exodus chapter 13
verse number 17 tichawerengerwa. Verse ya 17. Yes. Zvino Faro wakati aregedza vanhu kuti vaende. Ndizvozvo Mwari haana kuvafambisa nenzira yepanyika yavaFiristia. Kunyangwe yaiva pedyo. Nokuti Mwari wakati zvimwe vanhu vangazvidemba kana vachiona kurwa vakadzokera Ijipita. Asi Mwari wakatenda mira yenyu ipapo. Now verse iri kuti Faro akati aregedza vanhu kuti waende. Zvikanzi Jehovha haana kuwafambisa nenzira yaiva pedo. Zvikanzi Jehovha akati zvichida wakaona kurwa pakati pehondo dzavaFiristia, vana veIsraeri vanogona kuzvidemba vakadzokera Ijipita. Now mukadzidzisa zvakanaka kuchirungu inoti God did not lead. Saka pfungwa iri kubuda apa iri kuti Faro paakaregedza vanhu kuti waende, Jehovha akabva atora total control yekutungamira vana veIsraeri. Saka regai nditaure chinhu ichi mukati mezuva ranhasi. Kana uchida kuti Jehovha atungamire mukati meupenyu hwako hwaunorarama, regedzwa naFaro Jehovha atungamire. Faro paakangoregedza vanhu, Jehovha ndokubva atanga kutungamira. Asi hanzi Jehovha paakatanga kutungamira haana kufambisa vanhu nenzira yaiva pedo. Kureva kuti nzira yaiva pedo yakange iripo, asi Jehovha akatora rodhi yekure. Ndokuti zvikanzi akati vana veIsraeri vakaona kurwa pakati pehondo dzavaFiristia, vanogona kuzvidemba vakacheuka vakadzokera Ijipita, vakakanganwa misheni kuti vari murwendo rwekuenda kuKenani. Zvikanzi Jehovha akatora rodhi yaiva kure. Tiri pamwe here vanhu vaMwari? Nawo mukatarisa vana veIsraeri vachienda kuIjipita havana kumanikidzwa nemunhu kuenda. Vachienda kuIjipita wakaenda woga. Pane zvekinge zvamanikidza paKenani. Mukadzidza bhuku yaGenesis chapter 46 munosangana naJacob achirongedza nemhuri yake yose vachidzika kuIjipita vachinochengetwa naJosefa paIjipita. Zvikanzi wasvika kuIjipita, Faro naJosefa vanovaisa paGosheni. Inzwai vanhu vaMwari mukati mezuva ranhasi. Kana munhu achienda kunotapwa nechitema, unoenda woga asi haubudi wega. Unoenda wega, but you need God to visit and redeem you. Tiri pamwe here vanhu vaMwari? Nawo mukatarisa zvikanzi vana veIsraeri vaisopota vachienda kunyika yeIjipita vachinotenga zvekudya, vachidzoka mhuri dzisati dzafa nenzara. Saka rodhi yekuenda kuKenani waiziwa. Zvikanzi pawakaregedzwa naFaro wakati in few days tinenge tasvika kuKenani. But Mwari hanzi haana kutora rodhi yawaishandisa. Chinhu wani chendiri kufarira neIsraeri, kunyangwe rodhi waiziwa, wachitoziva kuti yatorwa neshongwe yegore ichaenda nekure, Israeri yakateera kwaienda negore. Tiri pamwe here vanhu vaMwari? Zvikanzi Israeri zvayaita yaiti kana shongwe yegore iri kufamba, Israeri yofamba. Kana shongwe yegore yamira, Israeri yaiziva kuti taakumbodii, taakumbomira. Inzwai vanhu vaMwari mukati mezuva ranhasi, usafambe gore rakamira. Kana gore ramira newe mirawo. Verse ya 18 inoti kudii? Asi Mwari wakapotesa vanhu nokure nenzira yokurenjera pagungwa dzvuku. Vana vaIsraeri vakabuda panyika yeIjipita vakashonga nhumbi dzokurwa. Tinotenda zvikanzi Jehovha akafambisa vana veIsraeri nekure. Zvikanzi akaenda nawo nekurenje rekugungwa dzvuku. Nawo mukatarisa murenje munogona kutonetsa kuwana even mvura yekumwa. Israeri yaifanira kuziva kuti iri murenje peinoshaya mvura yekumwa, yoziva kuti God is the provider.
Israeli yaifana kuziva kuti kana nzira yakurema, kana yasvika pasina mvura, Jesu ndiye tsime rine mvura. Tiri pamwe ere vanhu vaMwari? Nawo mukatarisa hanzi shongwe yegore yakaenda nekurenje rekugungwa dzvuku. Kurenje even kana muchero unogona kushaika murenje. Rega nditaure chinhu ichi mangwanani ano. Maimbozivawo here kuti vana vaMwari, murenje muchero unogona kushaika. Even mvura yekumwa inogona kudii? Inogona kushaika. Israeli yaifanira kuziva kuti kana zvinhu zvose tashaya, Mwari wedu ndiye anoprovider. Zvikanzi Israeli iri shongwe yegore yakaenda nekurenje rekugungwa dzvuku. Nawo mukatarisa Israeli, hanzi waigona kumbofunga kuti tiri kufamba, shongwe yegore pavanosvika murenje, shongwe yegore yobva yamira. Israeli yaifanira kuziva kuti takutombotsunura mabhegi, takumbokemba tiri parenje. Zvikanzi Israeli yaitopicha matende, yomboziva kuti tine nguva tiri parenje. Asi inzwai vana vaMwari, kunyangwe waikemba parenje, parenje paisagarwa nekusingaperi, because Israeli yaiva munzira yekuenda kuKenani. Zvikanzi shongwe yegore yakaenda nekurenje rekugungwa dzvuku, but Israeli payakabuda yakati in few days tinenge tasvika kuKenani. Inzwai vanhu vaMwari, even mukati menyika yetiri kurarama nhasi, unogona kuti uchipedza chikoro, uchibva kuuniversity, wobva wati in few days ndinenge ndaakubasa. But Mwari anogona kuti chimbotora a longer route, utange wandinzwisisa kuti Jehovha ndiani. Rambira uri pasi pegore, usabve pasi pegore. Inzwai vanhu vaMwari, munguva yetinorarama unogona kuti uchitobva kuchata wogoti in few days ndinenge ndaane mwana, asi unogona kutora makore mwana wacho asati avapo. Rambira pasi pegore, usabve pasi pegore. Tiri pamwe ere vanhu vaMwari? Zvikanzi Israeli zvayakaita, zvikanzi shongwe yegore yakabva yananga nekurenje rekugungwa dzvuku. Zvikanzi payakasvika, zvikanzi yakananga nepaRed Sea. Zvikanzi Red Sea yaiva kumberi, kurutivi kuine gomo risingakwiriki, uye kurutivi kuine gomo zvakare risingadii? Risingakwiriki. Kunhu kwaiva nyore kuti Israeli iende, kwaiva kudzokera kumashure. But hanzi Israeli payakacheuka kumashure kwekenge kuri wese dhani kumberi. Tiri pamwe ere vanhu vaMwari? Chikonzero Faro akasara achirealiza kuti taregedza vanhu venguva akabata ikonomi yeIjipita. Zvikanzi Faro akatora 600 chosen chariots dzekuteera vana veIsraeri. Zvikanzi vana veIsraeri pawakacheuka, wakaona Faro achiteera. Zvikanzi each chariot yakanga ina captain anoziva nezvehondo, vari kuteera vana veIsraeri. Zvikanzi mukadzidza chapter 14 yaExodus, kubva pavhesi ya10, vana veIsraeri vanotanga kupopotera Moses. Vanoti, Moses, kudai wakatirega zvako tichibatira vana veIjipita dhani kuti tifire pano pagungwa. Waiti kwakanga kusina makuwa here kuIjipita dhani kuti tifire pano pagungwa. Moses aine faith muna Mwari akamutuma, anoudza Israeli, mirai mugoona sununguro yaJehovha yaachakuitirai nhasi. Nekuti vaIjipita wamunoona awa hamuchavaoni zvakare nekusingaperi. Zvaitaurwa naMozisi aiti ngati titoite board viewing yemaEgyptians, because nhasi Mwari achaita a miracle yekuti vana veIjipita vanokutambudzai awa hamuchavaoni zvakare nekusingaperi. Inzwai vana vaMwari, mukati menyika yatiri kurarama unogona kunge uine dambudziko raane makore. Mukati mezuva ranhasi, mirira sununguro yaJehovha yaachakuitira nhasi, nekuti dambudziko iroro rinofanira kutama nezita raJesu. Zvikanzi Moses anochema kuna Jehovha. Jehovha vanoudza kuna Moses, nongedzera tsvimbo yako kugungwa. Tiri pamwe ere vanhu vaMwari? Zvikanzi gungwa rakarespekta vana veIsraeri, wakafamba wakabata madziro emvura. Inzwai vanhu vaMwari,
dai Israeli yekenge isina kuchema chema, Jehovah aigona kuitendera Israeli kuti iite forward march even nepamusoro peRed Sea. Ndinorangarira rimwe zuva Jesu nevadzidzi vari kutambudzwa nemafungu, wanoona Jesu ari kuuya ari kufamba pamusoro pemvura. Asi hanzi pawakaona Jesu ari kuuya, wadzidzi wakafunga kuti haasi Jesu, wakafunga kuti idzimu dzangara. Inzwai vanhu vaMwari, mukati meupenyu hwatinorarama tine vamwe vanhu vanotora Jesu sedzimu dzangara. Zvikanzi Peter akati, kana murimi nditenderei ndiuye ikoko. Peter akati, ina handingotendi zvese. Kana murimi Ishe nditenderei ndiuye ikoko. Jesu anoti kuna Peter, uya. Peter anoburuka mugwa ofamba rwendo rwekuenda kuna Jesu nekudzoka muchikepe. Peter na Jesu wakafamba pamusoro pemvura. Saka Israeli yakachema chema. Jehovah akati, chiregai titendere kuti wafambe nepawakajaira. Jehovah ndokubvura nzira mukati meRed Sea. Tiri pamwe vanhu vaMwari. Zvikanzi shongwe yegore ndokubva yatungamira vana veIsraeri nekupinda nepakati peRed Sea. Zvikanzi Israeli iri kupinda. Zvikanzi Faro nehondo dzake pawakaona vana veIsraeri vakupinda nemuRed Sea, Faro ndokubva atiwo zvakare muRed Sea maita nzira. Tiri pamwe here chechi? But mubvunzo waifanira kubvunzwa naFaro waiva wekuti ambovhura apa ndiani, uye avhura apa achavhara nguwai. Zvikanzi shongwe yegore yakangomirira kuti muIjipita wekupedzisira apinde mugungwa. Zvikanzi shongwe yegore ndokubva yachinja direction, ndokubva yabva kumashure kweyekenge iri, ndokubva yauya pakati pehondo yevana veIsraeri nemaEgyptians. Zvikanzi kumaIsraelites yaiprovide light kuti vaone kufamba, but kumaEgyptians yaiprovide darkness. Usiku hwose maEgyptians nemaIsraelites hawana kuonana. Tiri pamwe vanhu vaMwari? Apa tinofanira kumboitira shongwe yegore hemeni. Shongwe yegore kumaIsraelites yaiwa pachiedza, asi kumaEgyptians yaiprovide darkness. Inzwai vanhu vaMwari, rima nechiedza hazvifi zvakaonana. Zvikanzi vana veIsraeri ndokubva vavambuka. Israeri ichingowambuka, tiri tesere vanhu vaMwari. Zvikanzi Jehovah anopa instruction zvakare kuna Moses kuti tambanudzira tsvimbo yako kugungwa. Tiri pamwe vanhu vaMwari? Gungwa rikati, hatina kumbozvijaira zvekuita usiku hwese takamira. Faro nehondo dzake dzose wakapararira mukati meRed Sea. Tiri pamwe vanhu vaMwari? Moses akataura zvinhu izvi zvichigere kuitika, ndipo paakati, mirai mugoona sununguro yaJehovha yaachakuitirai nhasi. Chikonzero waIjipita wamunoona awa hamuchavaoni zvakare nekusingaperi. Zwai vanhu vaMwari mukati memangwanani ano, tendera kuti Jesu atungamire. Kana Jesu akutungamira, Jesu ndiye anosarudza nzira yekufamba nayo. Inzwai vanhu vaMwari, munyika yatiri kurarama nhasi kune vanhu vanoti gore rikamira ivo vanofamba. Maimbozwawo here kuti kune vamwe vanhu vari kumabasa wekuti Jehovah akanga atola eronga route yekuti chimbomira kuenda kubasa utange wandinzwisisa kuti Jehovah ndiani, wakaenda wakanobuditsa chioko muhomwe chekuti waende kubasa. Zvamakangoita makafamba gore rakamira. Tiri pamwe vanhu vaMwari? Verse 19 inoti kudii munhu waMwari? Verse number 19. Verse 18 yati, wana veIsraeri wakaenda nekuRed Sea. Yes. Tiri tesere ko verse 19 iri kuti kudii? Moses akatora mafupa aJosefa akaenda nawo, nokuti wakanga apikisa vana vaIsraeri achiti, zvirokwazvo Mwari uchakushanyirai muchabva pano mugoenda vona mafupa angu. Tiri pamwe vanhu vaMwari? Zvikanzi Israeri, Moses akubuda
Moses akatakura chibhokisi chemapfupa aJosefa. Chikonzero Josefa akanga apikisa wana weIsraeri. Pana Genesis chapter 50 verse ya 45. Anoti hama dzangu ini ndofa, asi Jehovha achakushanyirai. Kana Jehovha achinga akushanyirai, mugotakurawo mapfupa angu muende nawo. Zvikanzi Moses akatakura mapfupa aJosefa akaenda nawo. Pakubuda kwawo paIjipita, Moses newana weIsraeri wakati hatisi mapfupa aJosefa. Nzwai wanhu waMwari. Zvikanzi Israeri iri mukati menyika yeIjipita, wachiforoma zvidhina, wachipisa neuswa. Zvikanzi waiti wakatarisa chibhokisi chemapfupa aJosefa, chaivaudza message iyi yekungoti hatigari paIjipita nekusingaperi. One day tinosimuka tichienda kumusha. Inzwai vanhu vaMwari, mukatarisa Moses paari kuuya, generation after generation waisiya wagashidzana chibhokisi chemapfupa aJosefa. Ndo chaivaudza kuti hatigari paIjipita nekusingaperi. One day tinoenda kunyika yaakapikira Abrahamu, Isaac naJacob. Zvikanzi Moses pakubuda nevana veIsraeri akatakura mapfupa aJosefa akaenda nawo. Verse ya 20 inoti kudii? Verse number 20. Verse ya 20. Zvino vakatanga rwendo rwavo vakabva Sukoti. Vakandovaka misasa yavo paEtami, pamucheto werenje. Ndizvozvo Jehovha akavatungamirira masikati neshongwe yegore, nokuvaperekedza panzira, usiku neshongwe yemoto, yokuvavhenekera, kuti vafambe masikati nousiku. Tiri pamwe here chechi yaMwari? Zvikanzi Jehovha akavatungamira masikati neshongwe yegore. Zvikanzi shongwe yegore yaisabva pavari masikati neusiku. Zvikanzi shongwe yegore yaingotaridza presence yaMwari, kuti Mwari ari pakati pani, Mwari ari pakati pedu. Tiri pamwe here vanhu vaMwari? Saka rega nditaure chinhu ichi. Mukadzidza nyaya iyi ichinyorwa, murandakadzi achinyora nyaya iyi anoti Israeri yenge ine little knowledge about God. Saka Israeri yaifana kutora a longer route iri murodhi kuti izosare yosvika kuKenani yakunzwisisa kuti Jehovha ndiani. Dai Israeri yakaenda kuKenani ikasvika in few days, yaigona nekugarisa kweyenge yaita iri kuIjipita, yaisvika isati yanzwisisa kuti Jehovha ndiani. Israeri yakatora a longer route kuti peinozosara yosvika kuKenani, inosvika kuKenani yakunzwisisa kuti Jehovha ndiani. Inzwai vanhu vaMwari, mukati meupenyu hwetinorarama, zvinhu pezvinombooma tendera kuti zviome. Chikonzero pezvinooma, Jehovha ada kukuticha kuti Jehovha ndiani. Petinopinda mukati mematambudziko, tinofanira kunzwisisa kuti hatibudi mukati mematambudziko nekuda kwekugona kwedu. Tinofanira kubuda tiine matestimony ekuti dai aisa waJehovha tingadai tisina kubuda. Saka tinofanira kumbotendera kuti titore a longer route kuti tinzwisise kuti Jehovha ndiani. Basa kunyangwe rikatora makore risati rabuda, usabve pasi pegore, ramba uri pasi pegore kuti paunozoriwana unotenda nekukudza Mwari. Tiri pamwe here vanhu vaMwari? Regai nditaure chinhu ichi. Maimboziwawo here kuti mukati meupenyu hwatinorarama kune vanhu vakadzidzisa vana, wakati wana zvawapedza chikoro, in few days tinenge taakuchengetwa. But wana wacho wakati wapedza chikoro wakakanganwa wabereki wakawachengeta. Inzwa vanhu vaMwari, watochengeta wana, shongwe yegore inogona kumbotora a longer route wana wakakanganwa kuti kune mubereki. But ndiri kuti kunyangwe wana wakanganwa kuti kune mubereki, usabve pasi pegore, rambira pasi pegore. Tichiri pamwe here vanhu vaMwari? Zvikanzi inzwai vanhu vaMwari, mukati meupenyu hwetinorarama, even wana wakanetsa, wa-addicted kumadrugs, unogona kuzvidemba kuti ndiko here kubara kwangu. Shongwe yegore inogona kunge yambosvika pamara, because Israel yaisagona kusvika kuKenani
isina kumbosvika paMara. Zvikanzi paMara paiwa nemvura, asi mvura dzepaMara dzakanga dzisingamwiki. Mvura dzepaMara dzaiwawa. Zvikanzi Israeri yachema kuna Jehovha. Jehovha akashandura situation yemvura yepaMara yaiwawa kuti imwike. Saka ndiri kuti wana pavanova addicted kuma drugs, wana pavanorega kuteerera vabereki, situation yako inogona kunge yambowo paMara. But teerera mwana waMwari, paMara hapagarwi nekusingaperi. Udza Jehovha, Jehovha anoshandura situation yepaMara kuti mvura yepaMara imwike. Mwari wekudenga watibatsire, watiitire zvakanaka mukati mezuva ranhasi. Inzwai vanhu vaMwari, Israeri iri mukati merenje. Hanzi shongwe yegore yakananga nekurenje rekugungwa dzvuku. Israeri iri murenje musina kana chekudya. Jehovha aifanira kuprovide mana yawasingazivi payabikwa, kuti Israeri peinoenda ichinononga yonzwisisa kuti kudenga kuna Mwari, uye Mwari is the provider. Tichiri pamwe vanhu vaMwari, Mwari wekudenga watibatsire, watiitire zvakanaka. Zvikanzi Israeri payakabuda muEgypt, yakananga kuKenani. Road yaiziwa, but shongwe yegore yakabva yatora road inoenda nekure. Asi Israeri yaingoti kwese ndina Jesu ndinoendako. As long Jesu ariye ari kutungamira, tinoenda kwaenda naJesu. Pedzisai verse munhu waMwari. Verse number 22. Verse 22. Shongwe yegore yakanga isingabvi pamberi pavanhu masikati kana shongwe yomoto usiku. Shongwe yegore yakanga isingabvi paani pavari, kunyangwe masikati kunyangwe usiku. Inzwai vanhu vaMwari, Mwari wedu haasi wake. Kunyangwe masikati kunyangwe usiku, kunyangwe tikapinda mumatambudziko akaita sei, Mwari haasi wake. Kana Jehovha akatungamira vana veIsraeri kuwambuka Red Sea, anogona kutiwambutsa even matambudziko atakatarisana nawo munezita muzuva ranhasi. Mukaverenga chapter 15 yaExodus, inoti vana veIsraeri wawambuka Red Sea, waakumhiri. Wanotaura mukadzidza kubva pavhesi ya1, inoti Jehovha munhu wekurwa. Chikonzero akakandira bhiza nemutasvi waro mugungwa. Inzwai vanhu vaMwari, kana Jesu akutungamira, pamwe pacho chiri kuita kuti tisa experience nyasha dzaMwari inyaya yekuti tinoda kushandisa method dzedu. Kana Mwari ari kuti ngatimbomire, ngatimirei. Jehovha akati ngatikontinye nerwendo, tokontinya nerwendo. Saka mukati mezuva ranhasi ndiri kuti rambira uri pasi pegore. Kana gore rikafamba, tofamba. Kana gore rikamira, tomira. Isu tisaite nharo dzekuti kana gore raakufamba, isu tomira. Tiri pamwero vanhu vaMwari? Tiri murodhi yekuenda kumusha. Mwari wekudenga watibatsire, watiitire zvakanaka. Izvi zvakanyorwa izvi zveIsraeri yakare zviri kubatsirawo nesu Israeri yanhasi, kuti tinzwise kuti mukati meupenyu hwetinorarama, even zvinhu zvichioma, Jehovha atendera kuti timbotore elonga rutu. Mwari wekudenga watibatsire, watiitire zvakanaka. Taakunamata izvozvi. Vose vanoti Mwari ndibatsireiwo ndisabve pasi pegore. Kunyangwe shongwe yegore ikaenda nekure, ndichaenda nayo nekure. Kunyangwe ikaenda nekurenje, ndichaenda nayo nekurenje. Kunyangwe ikamira murenje, ndichamira nayo murenje. Wese vanoda munamato wakadaro, simudzai maoko enyu, tive nenguva yekunamata. Baba wedu wekudenga, tokutendai mukati memangwanani ano. Zita renyu ngarikudzwe neutsvene nokuti muri Mwari. Toda kukutendai nenguva yekudzidzwa kweshoko renyu. Tanzwisisa kuti munogona kutendera kuti upenyu hwedu humboende neparenje. Asi kunyangwe mukatitendera kuti tiende neparenje, titendereyo kuti tisabve pasi pegore. Mwari wekudenga mutibatsire, mutiitire zvakanaka. Pemunopeta nhoroondo yenyika ino kwanaka kumusha, tiwanireyo nzvimbo mukati meumambo hwenyu. Nekuti tanamata nekutenda muzita risingakundikani raJesu anogara nekusingaperi. Amen.
Tanzwa kuna kisisa Yesu aponesa Hiro soko raura Yesu aponesa Ziwisa nikatese Kumiriro kwenyanza Tenzi anotituma Yesu aponesa Tumiranyi panyanza Yesu aponesa Udzanyi banyangazi Yesu aponesa Imbanyi oshitsua Kana vari panyanza Pasiri chazorinzwa Yesu aponesa Imbanyi mudambudzo Yesu aponesa Geupenyu nerufu Yesu aponesa Imbanyi nekufawa Moyo unodamutsa Imbirani paguwa Yesu aponesa Ipa izwi pamweya Yesu aponesa Kuti ndudzi dzizoda Yesu aponesa Daidza kuponeswa Mumakomo neninga Rio rekukurira Yesu aponesa Ipa izwi pamweya Yesu aponesa Kuti ndudzi dzizoda Yesu aponesa Daidza kuponeswa Mumakomo neninga Rio rekukurira Yesu aponesa Tanzwa kuna kisisa Yesu aponesa Hiro soko raura Yesu aponesa Ziwisa nikatese Kumirio kwenyanza Tenzi anotituma Yesu aponesa Tumiranyi panyanza Yesu aponesa Udzanyi wanyangazi Yesu aponesa Imbanyi wachitsua Kana vari panyanza Pasiri chazorinzwa Yesu aponesa Imbanyi mudambudzo Yesu aponesa Ngerupe